Yesterday, takambonzwa vanafadzai mahere vachiva vachiaccusa top leadership yenyika yeZimbabwe panhau yemaredio licenses and the like vachiti aiwa maredios atiri kupiwa panguva ino teta kungonzwa aiwa zvine zvema-kitchen cookings and the likes zvinhu zvezvionekwa kunzi hazvinei nemacitizens and nhau dzinenge dzibroadcastwa ipapo dzinenge dziri quality. Panguva inoi vanhu vanyatsa kuona kuti aiwa advocate Fadzai Mahere vanenge vaitaura chokwadi kuti wasubscribe walike turn the bell icon. Zvanhu nhasi topinda Newsday tosangana nethis headline ramuri kuona rinopostiwa the first lady wenyika yeZimbabwe wamuri kuona uyo udanyora achiti journalists from different media houses were on Sunday barred from covering national cookout competitions hosted in Beitbridge by First Lady Auxilia Mnangagwa. Ndo mashikwana kudanyorwa muNewsday achiti aiwa pamwe ine kuno kwati majournalist vanotorambidzwa kuti vakave up this event yekuBeitbridge. People toona vana majarajaros kana vanhu vekozwa vanobouya vachiaccusa the first lady vachiti iwo macooking competitions vanenge vachiita panenge palutiwa mahuge sums of money, ma-thousands, ma-millions, vanhu vasingazivi ma-actual figures. But panguva inoi kuchionekwa kunzi majournalist anorestrictiwa kana anorambidziwa kuuya kuzokavha up kana kuzombobvunza kana nekuuya kuzombotora mufananidzo nemavideos zvinatsoratidza kana kupa insignal yekuti mashoko anopotokuwana aiwa nevakomana majarajara somunomanzwa panapa angava echokwadi. Yesterday takaona macritics vakaita sana advocate Fadzai Mahere pamahendo avo eX vachitaura pashoko vachiti panguva ino tichiona kuti the government nemutungamiri wenyika anosaina aiwa mutemo wekuti vanhu vabhadhare radio license kunonekwa kunzi vakomana veZBC panguva ino havanyatsi kubroadcasta nhau dzedzinyatsi kudikanwa nevanhu. Panguva ino zvionekwa vanhu kunzi panguva ino vanhu vanenge vachifoseredzwa kuita zvimwe zvinhu zvanenge vasingadi. Kunyatsi kuonekwa kunzi people they are finding it difficult to move their cars pamaroads. Uchionekwa kunzi pane mutero yakaonera inoda kubhadharwa fuel and the likes and now pakuwedzerwa maradio costs. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Wabvina comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.